Land reform in Zimbabwe has radically transformed the rural economy. After 2000, around 145,000 families were allocated smallholder plots and further 20,000 took on medium-scale farms. This replaced an agrarian structure that was divided between 6,000 large-scale commercial farms on the one hand and small farms on the other. The new farmers have faced many challenges, but they've also created employment and they are generating new economic linkages, both in the local economy and further afield. This series of films look at this unfolding dynamic by tracing the networks from new farms in two sites: Mvuri, a high potential area near the capital, and Masvingo in the drier southeast of Zimbabwe. By looking at these three commodities, tobacco, beef and vegetables, the films ask, what are the economic linkages created by new farming enterprises? How are these influencing the local economy? What livelihoods and forms of employment are being created? And what challenges are being faced? This film focuses on beef value chains emerging from new resettlement farms in Masvingo province. As a dryland area, the province has long been a focus for ranching and beef production. In the past, beef was produced from farms many thousands of hectares in size, with low density stocks and little employment. Much of this beef was destined for higher quality markets and exports. Today, beef is produced from much smaller herds in the new resettlement areas, and there has been a shift towards domestic market provision. In Wondedzo, Mr. and Mrs. Chabuda were allocated a 56-hectare A1 plot, and they have been building up their herd. Saka panapa ndine ng'ombe dzinokwana kuita 40 dziri dzenyama dzandinotsvaga kuti vanhu vadye nyama vamwe vachitengesa. Ndinoona kuti ng'ombe dzandakatengesa gore rakapera museri muhama dziri munomu dzakaita 15. Ndikazofunga kuti ndinoda kuti nditengese zvinhu ndiite mari yokuti ndiwane chimwe chinhu chondinovaka nacho pamusoro peng'ombe idzi dzindinadzo dzebeef. Ndakazotengesa dzimwe ng'ombe kuna vanouraya ng'ombe vaya vema-abattoirs dzakaita about 18 dzakaenda ikoko. Saka ndikazoti gore rapera iro ndakazofunga kuti ndinoda kuita zvimwe zvinhu nebasa iri kuti nditsvage rimwe basa riri kubudisa mazviri. Saka ndakatora ng'ombe dzinokwana kuita 22 ndikatengesa kuKwala. Idzo dzakaenda kuHarare ndokwavakanoenda nadzo kupurazi yokuKwala. Saka zvaita saizvozvo ndakazoti ndaunganidza mari iyi ndikafunga kuti ndoda kuregister chikoro. Shungu yedu ndio kurima ng'ombe, ndinonyanya kufarira ng'ombe zvikuru. Nango mukatarisa panapa munoona kuti ndino rudzi rweng'ombe nekuti muchaona nebhuru rangu riri panapa. Ndino rudzi rweng'ombe rwakanaka rwenyama. Ndinoda kuti vanhu vadye nyama vachifara mumahotera, vamwe vachifara mumutambo, mumuchato vachifara. Saka idzi ng'ombe idzi dzendinadzo panapa dzina vakomana vanodzichengeta. Ivo vakomana vanodzichengeta futi ndio vanowana muhoro yavo kubva mung'ombe idzodzi. Zvekare idzodzi ng'ombe idzodzi dzinondipa zvemupfudze nomukaka wokuti ndigone kudya pamba pangu nokutengesera vo vari muruwa munomu. Handisati ndava hangu neng'ombe dzedheri asi zvokubetsereka pamukaka. Vazhinji vanosiya vachitora mukaka panapa. Dzimwe nguva ndinoita dzimwe dzangu dzokuuraya pano, kungouraya kuti toda kudya nyama kuita kuti vanhu vanyanye kufara. Saka muchiona vakasimba kwazvo panapa. Mishonga yekurapa namadhibhi okuspraya ndio tozonotenga kuMasvingo. Tinotenga kufarmer supply, ndinowanza kutenga kuveterinary, ndotenga farming city, salt block. Ndinoita kuti ng'ombe dziwe dzichidya pano. Kuna mablocks okufeeda idzi ng'ombe dzakaita hadzi kuti kana dzichimwisa zviya muchirimo.
Panapa ndakasvika tisina chinhu zvachose. Ndakabva kuruzevha uko ndine ng'ombe dzandatenga kuno mumwe murungu idzo dzamabrahman idzi dzadziri 5. Pane hadzi 3 nebhuru. Saka ndo dzakacreata zvese izvi. Zvimwe zvinhu zvandakaita nenyaya yokusenza kwakadaro ndichitengesa, ndakavaka musha uyu, ndakatenga ipsam iyo, ndikatenga pane chimotokari changu chokutanga chiripo chiri kufamba izvozvi, chiri kuchikoroko chitsvuku 1400. Saka ndiri kuda kutsvaga rori manje nekuti ndiri kuona dambudziko rokusenga. Ndiri kuda kutsvaga chirori chinokwana kuita kana chitani chinofanirwa kumbondisevenzera, chimbondisevenzera kutakura matomatisi, kutakura mirivo, kutakura chibage chinyoro, kutakura mapotatoes achienda kumisika. Saka ndo basa randinaro pano, hama dzangu iri romunoona kuti hurumende yakandipa chimwe chinhu chikuru chokutanga nacho. In some cases, new farmers have been able to integrate multiple functions on a single farm. The Mugwenis, for example, were allocated 250 hectares of land in Northdale A2 farm. We met Mr. Mugweni at his farm. On this farm, we run a beef head, a cross dairy head, where we milk some milk. We also run a horticulture 2-hectare garden, where we grow maize, cabbage, tomatoes, and we also have goats and sheep, as well as a piggery, which we are just starting this year. On this farm, we have got a permanent workforce of 6 staff members, and our monthly wage bill is $900, because we give each one $150 a month. But we also have got workers at the shop. We have 3 workers there. Those also get $180 a month, 3 of them. During planting and harvesting, we create casual employment. They come here for casual work. On this farm, the biggest source of our input is the farm itself. We grow the grass here, and we have plenty of grass. You hardly step on bare ground. So that is the biggest source of our input, the grass we grow on the farm. We also procure veterinary products. We also get some animal supplementary feeding products. We normally buy from Farm and City in Masvingo, National Foods in Masvingo, and Farm Supplies. That's where we buy our medications. On the farm, we grow maize. The yellow one here, you see, initially we sell it as green, but most of it we then have it as stock feed for our cattle to finish our animals. And the white one is grain, which we sell through the GMB and also to our own people to eat. So we grow our own stock feeds here on the farm. If you don't prepare your marketing outlet, you will be ripped off. So with us, with part of my pension from government, we built a shop, a supermarket in Masvingo. It's called the Jeremoto Supermarket. This supermarket sells our farm produce, is the outlet for the farm. On this farm, the largest income is from the beef head. We sell our cattle, we take them from the farm through the private abattoir in town, Madzira abattoir, and then they are sold in the supermarket as beef. We actually compete with the private abattoirs on the price. In our butchery these days, we sell meat at $4 a kg for commercial beef. In OK, they sell the same amount for $11 a kg. We also sell milk. Milk, we produce amas. There's big demand for it. We also sell vegetables, horticulture. But the biggest income is from beef. By supplementing the farm with other income streams, integrating different activities on their plot and holding a stake in different parts of the supply chain, the Mugwenis are improving their livelihoods. But they are also creating opportunities for others as workers and suppliers. Following land reform, the beef supply chain now includes many new players. Competition keeps meat prices low for consumers. But with many more outlets, the local council health inspectors in Masvingo are kept busy. With the new beef supply chain, employment is created both on and off farms through a network of input suppliers, traders, butcheries, shops, supermarkets, food sellers and restaurants.
A vibrant local economy has emerged around the beef trade in Masvingo, one that has been encouraged by land reform and the resulting changes in production and marketing systems.